Naimi wa Simboti. Iwe mpale. Muliwadi. Imwe muliwadi. Upenye ulise. Ashe. Kwa kuzotiza wamwe tiri kuya mukati memusha wenyu motiza wa Simboti mosha njanyi. Baba chova hapa. Pia ni hapa hivi. Kambo gogodzana msoro yenyu fanika kushimbo yako hiyo. Tova paduze. Maiti pamunorara mugadheni ninge nisingaoni. Muchienda kuyalala kuhure muchibva girlfriend muchidzoka muchienda kuyalala kugadheni muchidzoka muti tisingaoni. Ausida kuti wana wako waroroba waiti unzo wakadzi paumba. Wachitapirirwawo nemukadzi zvaitawo iwe neiwe. Wana wako ane ma 40 years mbadhai warume. Wana waka zvinodadisa usida kuti waunze mukadzi paumba. Simboti. Ausida kuti wana wako warore paumba paite mukadzi. Saka wakatize. Wakati kana kuti kubva kundaenda pamba. Ndida kuya kuti makuyegeza muketa bvakuno. Pane mazari phone ndakapuwa ndakafona nemukunda. Second phone yangu. Baba. Nyaipa kuti zvatangu zichi. Pane mari dzobvisa dzitoga dzobvisa semuri. Anditi tichibasiwe sisi. Kai phone baba uyai kuno. Pandaenda kuya kuti baba. Nyaipa napa ndasenda message nemwana wenyu mukomana mukuru anowaka. Kati zvakanaka hangu nzii mukomana uri kuwawa. Vari kuwawa chindiwa nani nyaya ngenyi. Nyaya mari dzatibvise isusu dzanzi mimi kana zvisina utaro sisi kuri kurwa munhu tikauya ikoko. Kurwa munhu pane mari dzatibvise pane pendakamboramba here. Kapenda kampoka nazo kuti ansura kubvisa vikara zviitwa mwana pane pendakaposa here. Hapana nyaya ngenyi. Ndinatizwa baba ina. Saka ina handiti ndondatsvaka mari wandanda. Ndanda mukomana wangu mukuru. Munina ainzi ndaibata mari. Mukoma wangu anga ari mukuru mukoma wangu. Mari yandabvisa baba. Kuti urati ndechibvunza mwana wangu. Nyaya iyi wakomana chindiwa nani vari kuwawa. Nyaya ngenyi. Ina ndisuziva kuti manje nyaya ngenyi. Pamusoro ibaba. Ndikuzvinzwa kuti zvamukutaura nditi foba iyi. Ndati Simboti kuti mutize paumba. Muchimboterwa muchionekwa uko. Muchizopedza Vamatiza paumba. Makatizenyi tsoka. Manga madzosera zvinhu here? Manga matizisa mabhazuka here? Ndiyo nhau ndikuda basi mutei. Ndisina china ndakabvisa musha pane ndakagarachiwa nemadzibaba musha hapani ndakabuda nazvo ndakabvisa baba. Zvakanaka. Ndakabvisa ndakabuda nechinhu. Ungakuiti runyararo uko. Handina ba. Zvazvangu mese mamira zvazvakangoita. Asi ndakabvisa ndakatora kana hapana. Nangu sezvikadaro. Timatore makaita kuti noendobvisa ndiga. Ngakuite runyararo. Uko kune masoko. Baba. Ndokumbira kubvunzawo manje. Ndakauya mumusha kuti tigadzirise musha. Ndizvo here? Dairai kuti ehe. Imi makatiza nenhau yekotora ivhu rekuguwa kuunza mumusha. Asi nyaya chidakatiza iye. Ndoda kubvunzawo Simboti.
aiwazve tangwena mtei takauya kuti tiuye kogadzirisa nyaya yekuti takatora mufi tikamuisa mumusha ndizvoka tida kugadzirisa nyaya iyoyo kuti bvuri remufi ridzokere kuchi kumakuwa ndizvoka isisu tosara musha wedu wakadini wakachena imimi pamaona kuti triga yangu yandakabata iye kotora mufi ndichiuya koisa paumba pehama yenyu handisita kuti dzikinulikeba pamati speed saka chitibatsira nhasi tida kuti dzikinulirewo matorere makaita ivhu muchiuya kuisa paumba pehama ndizvoka toda kupinda munzira izvozvizvi moenda muri bvisa torisimudza futi nemupurisa wamambo toridzosera kumakuwa ndizvoka semaitire makaita takanga tati ngatiuye tigadzirisire nyaya iyi paumba tiri musha wani wedu simboti imakaramba mambo mamutaurira here apa kuti makatora ivhu rekumakuwa mamutaurira here mambo mutasa kuti takaenda kotora ivhu rekumakuwa tikauya tikariisa pamukowa ndikauya koisa paumba pehama iyi baba ruzviziva here so nhasi mamutaurira here sei musina kutaura unyaya kuya kutata kunoka nanga ndaziva kuti ndonya yacho ipo yacho ivhu kumakuwa tidiwa chachito undati nakuda kwandituka ndiri kudzoka mukudzoka kupi kudzoka ndakaita nini ba ari mumota umero baba zviziva ba zviziva jesu nyaya makatiza imimi nyaya yekuti makatora ivhu rekumakuwa remunhu mukauya kuisa paumba pehama yenyu ndizvoka pandakakuudzai kuti ndida kuti munonzosera ivhu iroro mukati pangochekwa pakapiwa imbwa sipidi kovo uchitizirei ini ndiri kuuya kumusha kogadheni wakararire ugadheni wairarire mugadheni bati ndakazotorara inini mutenda ndauya paumba ini ndauya paumba borara kupi ngati ndauya pamba hauna kuya paumba wakanzwa kuti paumba pane mhingo dzaitwa kubva waita sei anambotiza mhingo aiwa kani tsoka munoti zvamakaita ndisizviziva here mutei munopfuta manzwa imimi ndimi musingandinetsi nekuti ndiri mumusha menyu ezve ndiri gamba renyu futi ndimi musingandinetsi munoti zvamakaita pamukowa ndisozviona here baba ndikuda kubvunza imambo wanhu wawataura chokwadi here kuna baba uyu ataura here kuti ndakatora ivhu rekumakuwa ndikauya kuisa pamba pehama yake uyu ari apa uyu mudari nyaya inombopinda watoka manero nava shosho mambo mutasari kuti igai wanhu imi muri kotora ivhu racho kuya kuisa pamukowa nhasi murora uyu akupisa wanhu wese mumusha umu muri kuzvinzwa uyu ndiye akatora uyu ari apa uyu arisi gumba mbara ndiri kutaura iyi ndiye kuti zamusira epirikado nhasi ari pano uyu ngaataure nyaya yake kuna mambo zvaakaita nemaoko ake toda kuti atore ivhu raakaisa pamukowa uyu adzose kumakuwa kana iri ng'anga yanga yamuudza kuti enda otore ivhu rekumakuwa uise pamba pehama yako hatina murapiro wakadaro hakuna murapiro wakadaro munyika yemambo mutasa wafi kuwafi handizvo kadeti tiri kumutsa vanhu vaurayiwa nengozi takatitora ivhu tinorowa mukombe tichimutsa muka ukane ndizvo tinotora ivhu rekumakuwa kuenda kumusha koimi munodini nhasi uno makamumutsaka nhasi uno vakutema musha wese muri uchemei chiremba ari kuuya Vakatiza simutei zvino rimwe dzinza ngarivere zvaro irewa simboti mutei hapana kwamunoenda ndinogwa kuti nana nemusvikira zvaita ndimida nditora golongosi mabva handirekerani nemidududu kusvikira tasvitsana basi ndendende hamunozviziva kuti hatibvumiri kulomba hamubvumiri chakaipaka
imva maitaka saka tichakweshana nhova kusvikira mwana akudya bota. Muchatiza muchitomuka muchikwira muti mambo mutasandu kutomubvunza uyu mambo kana mambo matengerwa Coca-Cola naye uyu izvezvi notoita nharo dzangu notoenda kuna baba some notali papi nomutsvaka kusvika ndamuona tobvunza kuti baba ndizvo makataura here kuti munoenda kotora ivhu rekumakuwa kuyapoisa pamba pehama yako uyu. Musamunyaradze zvarota. Tiri baba barona chiremba panyaya ya baba yekuivheri kumakuwa mutorwa dai makaenda kutora rehama yenyu zviri nani mutorwa mukadzi baba wanga rugara kuperekedza na shumba pana madzimai variko bhegi rangu wabvisa wabatsira vachita zvinhu zvavo nekuti musi watakasimuka isusu chibva uko baba uibva kumakuwa ikoko vachienda kumba uko tikasangana namadzimai mudzimai mukadzi wake girlfriend yawe yababa ndiyo yanga ichimhanya program yataienda isu tichinetseka kuti madzimai awa ari kunetsa baba parapa ari kubata baba ndoupi. Takasangana naye isusu takubuda padhuze nemakuwa saka nawo yevhu rekumakuwa iyi neizvi zvekumadzimai ndoona sokuti baba tibatsirei sunungurei vana. Mutei imi munoda kushandisa ivhu remukadzi wenyu akakurayirai kuti mutore ivhu remukadzi muinze mushandi yake taurisai ndinzwa handisunzwa taurisai nangu akafa kufa kwaita kuti ndauripwa papa vene zvakaita kuti ainisana ndauripwa akazinda kuti ndauripwa saka akunesa manje mukadzi uyo akuya kuna mukoma udini akudzora kuti kwandiri kuti enda kumba kwako ndimazvona ndati ndemba kwako makadi kupedza nyaya yenyika zvakaita unodi zvaunyatsa kuziva kuti apo ndakadai gore rakatakatati ndimazvona akatombosunga mukoma nyaya yemukadzi iye saka da kuti ndiite sei omudzora kuti omudzinga kuti enda kumba kwangu majeni kusvika akabuda pane mwana wangu mukomana akasvika akaparidza profeti yamukoma kumbawo mukomana akasunga akaenda angazi 3 years nopanzi no imimi semhuri chigadzisai imai moita sei mukoma ndobva ndati ninhuraiti kukoti kwamutasa saka moita sei semhuri ngoti aiwa chitaura tatibuda panze ndaenda kutenga chimarara 50 dzakadii dzakaparadza dzedzi undobva community service. Saka baba imimi ndondese munaye musa makatize imi musa makatize patana chiremba mushamenyi wani makatiza ira indibvura kuti wani makatiza ndakufona girlfriend yacho kuti munhu aripi akadanza kwari muri mesa saka mutasa mhuri yese ina chiremba nena mambo mamuripi ndaenda kunonzi kwachapeu kwachaperuka kupi pakaita pabhawa papi kwachapeutakasvaka pese shabhini isusu baba sorry taka babawa takatangombowatsvaga pekutanga patakaonera patazotsvaga kechitu tikadzingirirwa nemambezo mukadzi akabuda nembezo tikaitonga isusu takaitonga hedu tashawa kadzi ndanina mukoma Devi ndana Devi hapo baba ndina Devi batatonga itadini tasha asi hatina ushapa hatishiwa kadzi asi takatorespecta kuti munhu ari chinyi ari babake vatandoti haiwa ingatisiyandazve
Patenda kumwasha kwakazotobuda zvato zvedhina nematemu kudai ngwasha patatofungira kwacho. So inini apa manje kana muri kuti mama enda kwachaperuka ndo kwatakapfuura futi nako tichitobva ipapo takatona futi nekwachaperuka kwacho kurutawo kwacho pachaperuka pacho ndo pandoziva kuti mamuri pachaperuka pani pacho pachaperuka. Pamusoro iwe utitambisira nguwa kutiza vanhu wakatiza vanhu iwewe wanzwa hatikunyengereri ba wakatiza vanhu ukatiza paumba pako iwewe nemadzimai ako nezvamunoita kumakuwa. Ndinoda kuti mambo mutasa waenda iripo. Ndida kuti mambo adzidzise vanhu uyu amunhu wechi 2-3 munyika yamambo mutasa wandiri kukubatira ndichikupai pachena kuti one vanhu wakatora ivhu rekumakuwa warushandisa munhu wekumakuwa, one vanhu watora ivhu rekumakuwa warushandisa munhu wekumakuwa. Ndikunyepa here mambo? Saka nyaya dzakadai ndikanga ndakupai mambo kuti musvitse kuna mambo, svitsai vanhu wakuna mambo, nokuti mucharwa nemhondoro dzepasi. Isusu muri kutipa nzvimbo yekuradzika vanhu ndizvo. Wamwari kutora ivhu rekumakuwa kuita chombo chekushandisa, kuti wari kuvhima, kuti wari kukanga, kuti wari kunanika, handichazvizivi. Izvi zviri kuitika izvi. Imwe nhubu iri apa iyi. Saka todini? Yekumakuwa futi. Zvakanaka. Ndazvinzwa mambo. Asi simboti. Hatuda kuwanda navo. Inini nyaya ndiri kudaka kana mukaita sei. Ndini ndida kuenda kumba. Ndida kuti mutore ivhu renyu wemapepa wachiona pamakalisa pamba pamukoma zuva rakati genengene, madzimai enyu neng'anga dzenyu nodzida kuti ari manjuzu nohala. Todzorera pamakatora. Haisi diki nyaya muri kutamba nayo. Wanatezvara ndiri kuwadapa. Ndiri kuwadapa. Nokuti kaenda futi kugware mwana wawo iwo wasiripo mangwana tinopiwa chinyi? Mosha. Hatisina kumbumbutidzana. Yamumaoko medare kana muda kutiza futi. Tizaida kuona pamuda kuenda. Musanete kufamba wakomana nekulidza tsamwa. Nyararai. Tinosvika chete. Ndida kuti anditiwo wakatora kumakuwa. Makaudzwa here meso wedzinza? Dairaika. Kwete hatina kudzwa. Akauya akaisa pamba pehama yake. Anga asiri ega kauyu. Neng'anga yawari wangani? Kana kuti wangani? Pirikado. Ndichaida ng'anga iya. Ndiri kuida apa. Tibvunza kuti murapiro kaindi nyuyi. Hazvishambisi ng'anga iri kudai so iyi ndiyo yanga iri kumuchengeta kubhesi. Chirembo wenyu ndiani ayekuita izvozvo? Aiwazve. Iwa using'anga kaiwe. Akakuudza kuti ndotore ivhu rekumakuwa uye uise kumba kweuyu ndiani? Ndosaka muchizoona muchinerwa nevana. Usati wana unakidzwa bakwira mabhazi wese urotambudzika swawo. Wazwa here? Kuremekedzwa nekuremekedza dare. Wana unakidzwa. Rukapa maridzi mabhazi here? Wana wada kudii? Saka iwe wakangoita wega kuenda kutora ivhu rekumakuwa kuya kuisa pamba wemunhu. Ndati wakangoita wega here uri ng'anga here? Nanga ndakaenda ndegekuva kukuta unemwe ndakaenda chichenzi ndai kuzoreko aizvinetsa kuti manjinga arudzira kwauri ndatidzoke kumba kwake ikoko. Pamusoro izvo. Ndati imi mamusing'angaba. Makaudzwa zvekuita neng'anga. Murunzwa. Ndiyo ng'anga yatiri kuda kuti tibatsire mushawe wasimboti. Uite zvakadini? Mazwa. Ndiani chirembo iyi? Hazvina basa nekuti kareba kana 1920 kana kuri kwastole ndekwastole kana kuri kuchipinge ndekuchipinge kana kuri kwamamvura dona mvura dona. Ndoti muudze wana wenyu ava. Muchiko chisati
Ndiani chirembo? Mwana wasangana. Tamudare tichitaurirana ndina kukubvunza here kuti anonzi story ndiani? Wana simboti. Takupi? Tadzoka ipapo. Takupi? Tadzoka ipapo. Good. Kuno vanhu mutiro achitaura. Ndi story. Story ndiye akakudza kuti moto revhure kumakuwaka. Kakari. Makaona neko. Makaona neko. Ndati ndinga ndichigadza zvipamushango pinda munhu ndo yazvira kachira kudibamba. Sakumbo. Akachera mabhodhero paumba. Ai wancheti. Aiwa, iwani nacho. Kamuruti. Imimi story wacho makamona ipi? Yarakadi. Story wacho makamona kupi? Makamona kupi? Makamutolera kupi? Tangosangana muzizi. Ipi? Ndangozwa kuti aikugari manobasiya ndosangana. Pamandosangana musiya. Ayo, manobasiya. Kana munhu anobasiya. Anozvinda kuti ndosangana. Ochinga ndabasiya kune zvindinisirwada zvada. Ndorati ndoyakumba. Ndokuzva kwakaita kumba kwachiri. Mukamuona nhasi unomuchamuziva. Mutanga chiri mwana mudiki kachiri kamukomana komana. Ngacho zvinhu zvake. Totanga tembera riri haka. Makasangana ipi ne? Mati? Makasangana ipi? Kusaumani. Kusaumani? Munotasangana munodzienda kumakwasi munoita peko. Kunoenda makwasi. Kamatozotinga. Kana vaitaura. Makasangana muzera Aiwa. Matona kuti ndiyo paradzai. Mazvinoti mushamuna ana paradzai. Yanonzi ningivena ndinganina. Mazviona? Nyaya yamaitaura yehari yeropa hari chichi koma paradzai mamona. Wasimbochi? Nyaya yamaitaura nyaya hari yekunzi hari dzeropa kuita senyi. Munhu ane musambo iweyo ndisitore. Wana paradzai vari kutaurwa wana mukoma paradzai. Yenaro. Manje tinoenda kwari bambo? Hakuna kwekumboenda but tinofura kutetedzana tienda. Achiri mupenyu hasha asi ewo kakura. Amandi makaita zvemurodhi ushiripo. Uri kutokutsvaka diso wana mukoma paradzai wakatokumirirai. Kana mukatoda kuti tivaputitse mwana wenyu wangotodzika kwamukomba story wakatsvuka. Ndiwo wangouraya vanhu maurayire makaita driver aya kungoti kwapu wow wanenge wakudaropa. Nana mukoma dhiki nyamhanza. Andigumba ba. Iro. Itandungoto uchiremba. I 1 minute shit. 30 seconds. Ndandungoti 30 seconds shit. Panyaya baba. Patakabva uko baba watiza. Wasi kuoneka. Wanga vari kugara pamakuwa ari pauyapo pachirodhi chapa pane madzimai vari pasaidi apa. Ndokawaienda kuna madzimai iwawawo. Madzimai iwawo ndovanga vari kuvashandira baba. Kana vachikwanisa kupupura ngavapupure. Takaona tichibuda isusu. Iwo madzimai iwawo vanovharira. Vanovharira baba. Uyu mukadzi anovharira baba. Ndiye aenda pana madzimai anodzika. Tiri kuenda pamakuwa apa. Tichibva uko tichiita neka ya? Atizivi karodi kanodamburira neapa baba. Pana madzimai vari apa. Pane makuwa ari apa. Ipapa ndozvakada kutaura. Ine ndokwanga wari. Ndikumbira pamusoro ndandikumbira kuti nditauro ini ndini chairman weMaweyo family. Ndandikumbira nditauro kuti zvamakaita paumba. Mune nhau dzamakabata mukaya mukazama kuda kufumura mhiko dziri paumba penyu. Mutei munorara pasi. Manzwa.
mhiko dziri paumba penyu idzodzo idzo tumutambo twamatisaya kuita paumba penyu agora ndakamira pekuti muri baba mazvinzwa mukabvunza wakanga uri pagiraundi patakalowa hoko chii chakaitika pakafa munhu pakafa munhu akamuka tiri ipapo pamusoro chiremba vanangopedza ipapo pamusoro chiremba regai vanaedzera ipapo pakafa mwana baba wangu avo akamuka ipapo chakaita kuti atomuke chiremba ndiye akatibatsira number 1. Number 2, isusu vanhu vese vanhu vekwamauyo tine Irani neIraki tichibva unobatsirwa nachiremba takawirana nyaya yekuti isusu vanhu vekwamauyo munozvigona here zvinhu zvemakatanga wabereka wakati havazvikwanisiba wega wakabhechwa nachiremba wachizisa kana paine ari kuti akuramba nyaya iyi ngaise dhora rake apa wakaramba wakati hai tabvumana nenyaya iyi isusu chiremba tibatsirewo tibatsirikane then isusu tagara tisinamboenda kana kure tiri ipapo takawirana nemhuri yese kuti toita sei panyaya yemari ya kuti tigase zvinhu vana baba vedu vatakavachaja 500 US tikati sitozobhadhara ma100 asi mimi waridzi wemhosva mune zvidhoma zvenyu nezvikwambo nezvamuinazvo takukuchajai 500 ngatangomba wati 1000 waremerwa rachizoti takukurerutsesa vabereki vedu takuchajai 500 vabereki vedu tikawirirana wakatipa 500 pacash baba wangu nababa wangu warapa towane zvinhu zvavo zvainazvo toti watipo zvinhu izvozvo zvibude mumusha because zvine zvakuti handezvekuti kukusiya kwamakatita chiremba paya panomira chakanaka ba kana muchida togona kutokubudisai mapicha even mukomana atori apo mafire ari kuita vanhu mumusha mekwamauyo zvinhu zviri kubudiswa matsono maringi nezve zvatobuda pana uyu kana tikatogona kuti dumbu rake muvhure dumbu rake aone muone mhuri yezimbabwe nevanhu vese vari panapa nenyanga yakabuda ipapa right tiri ipapo uyu angato ndianga pajuti asi juti racho rine tese takakwana tuzedu kuti wada kutipedza tese asi mapedza kuti anosimudza musoro go wasimudza musoro go muri pane Irani sei muri ngobata Iraki chete Irani musikaibati Irani yaya yakazora mafuta ayo kuti irege kubatwa zvitingesana kuti ngaibatwe yese because vanhu vakabhadhara 500 US 700 US iri pacash tikawirirana isusu sevanhu vasina mhosva isusu ini ndiri chairman ndimakandichuza handisi ndakatoda chairman ndimakandindiri chairman wefamily yekwamauyo right pamusoro iyi aiwa ndanzwa nyaya yenyu ndazvinzwa tine zvinhu zvedu vanhu vekwamauyo takarongeka hatinazvo zviripo right pamusoro iyi ndazvinzwa chaakuita kuti mukwanise kusvika pamuri apa yanhau yemusinga yamakadzikisa pasi yaiya manje izvozvo iri kudhibura pasi rese zvinhu zvichinyanduka zvichibuda pai pachena saka musadetseka henyu wakomana chandakarambira kuti handitsiki mumusha make uyu asiripo makaedza paya paya mukati hambai ndikati kwete ndakati vana vacho endai munotore mhiko dziri pai dai ndakatsikamo papa nedhiri rekuti wakasvika paumba pangu ndisiripi ndisipo sundisai wanu ini bva ndadzona bva ndati zvangu kwiko bva ndadenda bva ndadzirowera ndini paumba pacho ndikatirowerai hokotoni ndakuona mukuru nechii nemudiki musati kubatsira kwamakaita uyo achipona inyasha hakuna aibayiwa kwamauyo achimukaba aiti arohwa aidzika pasi arohwa aidzika pasi murunzwa izvozvizvika ndiruziwa ndosaka manzwa ndiri kuti chitsotsi chihombe chakaitwa pakatorwa ivhu rekupi rekumakuwa rikaunzwa pai
mumusha. Raunzwa mumusha. Ndikanoiswa pomba pani? Uyo. Saka manzo ndati aiwa. Tida kuti titangire pomba pani? Muruzwa here. Pomba pani? Baba. Ali pamwe nani? Ali pamwe nani? Ne uyu nyakutora uyu. Atiudza pomba pani? Totangira papi? Papo. Tiri papo pane zvikomana zviripo. Nyamira. Usamanyeba boy. Tazwa chiremba. Witness. Vana zvewitness zvinava. Mira chiremba tawo. Good. Zvine witness. Usamanyeba mukoma. Tiri tese mawoyo. Urunzwa. Kuti mufumure gure kusvika pamati apa. Maisa pasvika apa. Becho. Bati zvamakaona paya pakanzi konka nka wanibvaona vati gagidi. Dai ndisiripo bauya anga asingadzoki. Bandanga vandadzima ndikati kwadi. Chakaita kuti uyatize musambonyeperwe dzese dzari kutaura baidzi. Aitoziva kuti mwoto uri kuya kopfutswa mumagaro. Ende pakutiza kwake ane defense dzaanga ari kuita. Hakuna kwazvinosvika. Tida kutamba nosvikira inini ndiri gamba rerudzi rwawo. Zvaari kunyeperwa da kumupangidza kuti shamwari unokwira mumuti kutunda uchatonona basi. Tiri tese. Anodzika pasi apa. Asari woga here. Tinopedzerana. Tine question wangu. Apa ndipo pakatanga kutambwa mbitsi. Apo potambwa mbitsi. Uyu angaonesana nemukadzi weupi? Uyu atanodzoserani. But pamakatanga kupinda dare mese ndakakubvunzai kuti stole ndiani. Munhu wese akati handimuziva. Kana mukabata bhuku rangu kana namambo mutasa. Ndinondipupurira kudaro. Ndiri kunyepa here vanhu vese. Chokwadi. Ndikati kwete. Kana mukadini ndaona tazoenda kwani? Kwa story. Vararambwa. Arina kurambwa. Vandazoti alright, ngatifambei. Asi story wandiri kuona uyu ndokwandiri kuona magamba anana paradzai anocheka ipapo. Anoda chinyi? Ropa. Pananyarara. Tese nanhasi takatadza kunzwisa kuti pane gamba rinoda ropa riri papi. Rinani. Pane tu boys. Twana sinifia. Nanani turi papi. Akatara futi mandinga. Ndikawa ndikati no. Nyaya yanetsai. Ndiri kuona kuna Mandeya. Mandeya ndiri kuona akazopinda mumusha achita sei ari kubatsira nedare rechinamato postori. Asi ndiri kunzwa izwi ritaura kuti chinyi? Mandeya. Ndaikuudza ine namazita. Ndikati aiwa. Tichasvika. Mese zvamuri kuchema izvika. Muchanyarara kuti zima kunzwa tuchitaura tukomana wakatarisana ferere nemunhu wakapanana nawo tu wakapanana pasimboti. Aiwa ndine nharo. Iri kana kuti mangwana ngatipinde munzira kana kuti uswera mangwana nokuti kuti hambai hakuna unodzokera araba zve. Hapana. Kana nhasi chai Saka hondo yangu inini iri kuti tsoka makanyangadza chino wani mutei makanyangira yaona pamakatiza vaya paya dai makatoziva musina kudzokera pamukova ndakatotsika mabara pamukova. Bvunzai vana venyu kuti pawakarovera hoko, bvunzai mawoyo ese kutaurira kuti pawakarovera hoko chii chakaitika. Ini chokwadi ndiri gamba renyu chokwadi rinozivikanwa pasi rese handina mangwana bei. Pakafa munhu. Makadziona? Makataurirwa here kuti mwana wenyu akadonha bva anyarara bvapindura maziso ipapo. Akataura ka? Kwete dzekumba. Dzekumba kwenyu dziriko kaidzi? Kumba ngedzekumba. Pane dzakatanga kuroverwa idzi. Pane dzakaroverwa pajongwe. Zvose zvamutamba nana madzimai mainini wenyu izvika muri kure netsanangudzo. Wana. Munoda here ndikuridzirei wani wemadzimai wenyu? Kudzikisa pasi.
Nganga dzenyu dziri kukubatsirai muda ere kuti ndirowe? Zitaure dzega. Munoda ere? Munoda ere? Munoda ere? Ndirowere kwenda. Kana power bana. Ndakaita 1 imwe yemahondo. Tiri kurwisana nyaya yamba ijamwanda. Wachienda kuguwa chocherera machira wachiita sei vandana kuti alright. Wose tiri tikadai mimi muchitera kuguwa vandachirwa double. Unoziva kuti yauta une museve kwese. Unoziva ere? Mina ine museve kwese vandaiteya paguwa. Kubva waenda uri koseta paguwa. Kuna chiremba. Akasara kubva umba usvika mahonde menyu muii mabaya kuenda pahonde clinic sara. Ndanyarara zvangu. Yes or no? Ndoanza tu. Nyaya mukutaura chiremba handoni yakavoti ndinoda kuti mhuri yekwedu isisizindedinde isirarama. Anditei hongu kweti. Imimi nyararai wana tsoka. Ndautaura naye. Muda kuti mhuri yekwenyu inge irorarama. Inorarama ere imi muchitiza chiremba ari kuya mumusha? Ipapo ndo pakakanganisika ipapa. Mutorwa adi yake mhuri yangu ichi mhuri yedzingadi isirarama. Nekuti inini zvandanga ndaapo manje. Oko dziya dzandakaroera dziya dzinonditaurira zvese zvamaita paumba penyu. Zvese ndiri kuzviziva. Muruzwa? Zvese ndiri kuita sei? Manzwa ere tsoka? Oko dziri paumba penyu paya. Ndakanyarara mukomana wangu ari apa. Uyu. Dzakundiudza zvese zviri kuitika paumba penyu paya. Dzakandiudza rimwe dare. Ndiri kunoku. Kuti uri kuona ere paumba apa. Pawana wenyu pane mwana ari kuenda kopinda mumba meumwe. Asi achinyengerana wakadzi wari vega wana tsoka. Asi muhoko dzakanditaura kuti baba imi munozviziva. Asi mazviziva muri kunotsenga mukanwa mwana wenyu acho onyenga mukadzi umwe mwana mumba. Dzikatondiudza kuti patone tuwana. Ndakuti ndikuonesei ndinyase kukuonesai ndakanyarara. Ndakakunyararira ise sana baba. Unoziva baba? Ndiri gamba lemba menye. Sandals. Zvimwe ndikada kukufugizirani kuti mufugidzika wabambo. Kati imwepo muri kundiita dzenga. Zvino mukandiita dzenga muchida kundiyedza. Ndimba kufushanirini. Ende imwepo hamundinetsi kuita krr. Si chinja no muda jambanda yangu. Muda ndijaine pano. Pedze zvimoda ndibvairira. Simboti. Tsoka. Papa. Zvinabuda bwino? Ndakubvunzana kuti muri kuda zvipi? Ndodzunungura ndosiya mutorwa kana kuti ndokuridzirai mutorwa wama muri kuenda kobatsirwa achikunyeperai kuti enda hapana dziripo pamukwa zvinoita dherentu. Saka ndakukufumurai zviri kutaura kukodza dziri pamba penyu. Ndofumura. Asi ndikuroverere munhu angari kukuchengetai. Kana achindichengeta achiita zvekuti mhuri yangu dzinza yangu achipita nowapi yakwamuripa. Musundipindura mubvunzo. Ndati ndokuroverai here munhu anga ari kukuchengetai. Pamamuri kuti muri kupotera muchiita tunhu twenyu. Ndokuroverai here munhu iyeye. Ngaro yake. Mazvipira. Ngabini. Asandi ndimere mama enda pamba pake. Zvutoita sei kuti? Muri kungofumurwa basi. Makadzi mukaenda mubatwi hazvibatiki mukungofumurwa basi.
wanga waizwa kana kuti wanga urindoendawo kumaendere kana kurindoendawo munoti mwanga undoenda ututwa mageza nhasi muri kuya kuno uku matugezerei mageza lini aiwazve pane patakauya kuno papa patakauya kuno kwavumbuna ndipo ndakatogeza namateupapaigezerei nhasi anambogeza hapana mashaobatwa hakuna bandambogeza kana iyo ndakasiyana nazo dai kupa makatiza makataura mukati ayo siyana zvinhu zvakadaro saka ndoya ndege ndidi asi pamakatiza apa pane zvandiri kuona zvamamuchandisa pamakatiza apa pane zvamamuchandisa apa ndamboda nazvo bai hamuna kubuda nechinhu asi makanga muri kubatsirwa muchiti murida kunditema wanoda kundikuwadza mutei pandauya kumba kwenyu makabuda mukati vanhu vanoda kunditema vada kundinini vada kundikuwadza ndibatsiriwo kuti dzinza rangu riite sei rinyarare kondunyepe zvekugeza zvikana utangi ndakabuda nechirwa ndakabata chimwe chezvikana zvanga zviripo zvakatwanana zvakabuda amusupindura bvunzo kuba anambobvunza kuti zvakatwanewana kana zvibhiba ndati pamabuda pandakauya kumba kwenyu mune batsiridzo dzamakabatsirwa imimi muchinge muri kunzi vana vada kundirowa dzinza rida kundidini rida kundiponda kuno kwandakaenda kuna kwandakamboenda kana kumadzibaba kana kupi hakuna kwandakamboenda pana madzimai wepamakuwa apa handina kumboenda kumadzimai kana kubatsira kana girlfriend yawo baba yaoda usvisa panapa oraiti simboti aisimbosva mambo mutasa maenda ka ndida kuti mutaura nababa munzwa kuti baba wachati kudini nhau iyi ndizvo kana wati tipinde nayo apo asi zvandaakuita manje handichadzori tsvimboba ava taakuenda kwasitori yavo kwakabata nyaya dzavo ndizvo kuti mhuri idzi dziite seidzi dzipone handizvoba handiti imi makaenda kwasitori muda kumutsirwa mukadzi nekutsigirwa musha akauya akakuisirai bhotoro saka wana wenyu sitori wacho vanotomuziva kudhaya vanga vachiri pachikoro vanaakamuna anogona vamuziva vanga vachiri pachikoro asi makaita varipo kwana mutaradzi kuchigezwa chinyika mupurekiti kare vachiri pachikoro kumagredha mwanga rusekendari sekendari akakuziya saka nomuziva ini sekuru wangu akafa izvacho baba wangu akafa nende 5 but ndoziva wanga akadaiso saka naonyi kana anga ari sekondari kandoziva kuti sora akadai kadairi saka kutongotora imimi newana wenyu nedzinza kupika wana wenyu pana toenda wana simboti wasara kumba inda wana wadududza mora tatine motika tati munhu wesingapinde mumotikari apasidiwa rasendi ba kuti munhu apinde mumotikari panapa hapana mari rudiwa va kuti munhu asvike panapa asi hauna mari hatida kuenda takuenda kwaamaiati pasvika titosenga tsoka mutei tuno twedu mauya nato ndakaedza pamwe pangu pese kundiedze kutsvaga kuti pangava netunhu here ndakatenderera kufunga kuti tungava tunhu twakaita sei handina kuona wana boisi unovabata nevese aiwa ndakaedza kuda kutsvaga kuti pane here apo ndakaisa mushonga kana kuti ndizaakweza ndakatsaiwa wana boisi vari mumba mangu aiwa ndiri kubvunza kamutei mutsvaga wana boisi bongo wareke ndiwabatsire panyaya nanaboiza rege ndiwabatsire baba wangu sekuti tiri mhuri ini ndini chairman wefamily yekwamawoyo totibatsira baba wangu dzongo anogona kunga ari utyage kuti akasanangura kune mhuri
dzunga vanhu vanogona kumuita zvakashata. Baba vedu vatoripa wakabvuma, even musi musoma akabvuma mesi paya takabvuma tiri pamwe chete. Saka hapana chete toda kumbokuitai simazi wese musatanga mapindura bongo. Isusu tikuwirirana kuti pakashaishika pakashaishika semhuri takuti takugadzisa zvakashaishika toenda kumberi. Baba vangu imi makandifonera, ndine odhia naye, makandifonera muchinitaura kuti mwana wangu zvimauti tuye kwamambo mutasa toya here nevakomana vatu ndinawo. Ndikati mbomirai baba wangu, ndautya kuti zvino tikatozotanga meeting nevamwe vabereki nemhuri yese tiine vakomana padhuze, mwana vanogona kurohwa kwatuwa vanogona kuzofarira zviri kuitika panzvimbo ba. Asi baba vangu vanozviziva. Ndadaro ndochinje kutanga wakandoudza ngavamisa kuti mirei kuya nevakomana. Asi ndakazotoona kuti ndazoita problem for even kufamily kuti dai kuzakatoya nawo ukataita kuti pamirei muri kumuna vakomana yasoronga tiri pamwe chete. Asi ndakazobvunza futi umwe mubvunzo takati chiwirana tikati ana baba toti mutipe 1000 since muine mhosva imimi vana baba vangu. Vana baba vakachema kuti no vana vedu isusu hatisi kurambira nazvo, asi mari 1000 hatikwanisi kuona because vana baba vedu ma-ex combatants, ma-ex soldiers, ma-comrades kuhondo chaiwo vakabva kuhondo. Pamusoro mirei vanapedza vana baba vedu vakabva kuhondo. Isakazoerana kati imimi ndimi waridzo yemhosva, imimi baba vangu mune 2 zvenyu zvidhoma zvaminazvo, baba mune 2 zvenyu zvidhoma zvaminazvo nezvimwe zvaminazvo muri kuzviziva, hatina problem nazvo ba. Asi takati tisu zvinhu ngaziuye zvibude pachena zvipiswe, then wana orarama zvakanaka bhodzi vanhu zvine vanongorarama on and off. Asi imi makazochema mukati aiwa chiti chajayo ma500 tikawirirana semhuri kuti takuchaja 500 ende mukatipa 500 iri pacash, kwete kuti makada kumbotsinga hapana chakamboitika ba, makabvura kutipa mari dzenyu. Baba vangu ndovazvisa $100. Asi wangu wakatomira zvoratidza kuti baba wangu wane simba roratidza kuti mhosva wanayo, asi yakazongoshuta ayo $100. Ndikunyepa na baba vangu, baba mukabhadhara 500 yakakwana iri pacash. Kana paine pandiri kutaura zvisizvo ndipindure vabereki vangu kuti zvinyaya yokutaura ukunyepa. Isu tikabata ma100 ma-US ana batika kuchaja ma500 mukabhadhara iri pacash, wakashuta 100. Pindurai ipo papo kuti kubhadhara mari kwamakaita its admission of guilt, kuti makabvuma mhosva yemimi kuti mhosva tinayo, asi chitibatsirai kuti tikakubatsirai chibudiseka zvidhoma zvacho ngatibvo zvabudana nhasi zvibude zvese zvine zvanhu warwara kufuma mwiri yese yaito kunga munhu wakatsikirirwa, munhu warwara maone ndofu, hapana munhu ari wadiba. Chiremba tibatsirewo nemhuri yeZimbabwe namambo mutasa kuti hakuna munhu ari wadiba kwamauya chinomira zvakanaka chakabondoka uku. Tibatsirewo. Mutei imimi maamuchida kudonhedzwa, imimi muri kutaura ndakazovhika. Musatya hamufi. Ndakazonyararidza magetsi apisa. Chokwadi chocho chiremba. Ndatobva ndakumbirawo ipapo chiremba. Ndichitsigira mashoko yatisati tapedza but tisati tenda kumbedza. Ndichitaura shuwe nana baba. Tichibva kutaura kuti shuwa zvinhu zviripo kwatakuenda kundekupi kwatakufotsora nemotikari. Zvinhu zviri uku. Ngatigare tapedzera zvinhu zviri kuzasi kuhome. Inhasi tiri motikari. Ngatigare tapedza zvinhu zvedu tiri uku. Ndo masoko aripo. Tapozera tofara kana tikutosvika kana panapa ba. Mota papatsonzo 10 of baba ndipo tataperera mhuri yese nhasi papo. Ndifanga taperera nhasi. Ipo papo. Nhasi. Amufi! Zvese zviri kuitwa. Akuda ndofa. Jongwe riya ratakaise pasi riri kuite basa. Akuda unoda kufa izvozvi. Ngatimbobireze kufa. Boys. Ndara. I'm sorry. Ndinoda kumbira kubvunza kuti ndatotanga kuzinza kuti kwazi une audio yawakatarana neuyu tiri mota tiri pamota ipapo
sanenda ndati nini ndikumira odi yacho kana ndini ndakafonera uyu ibva yabuda inetsa zvandini ndakafonera kuti zvito hai handisana mani kuti Alright, it's okay. Ore zvakanaka ndazvinzwa. Hayi watopedzera ndamu pamedu. Ko apa. Moya na twere. Hai na bvunzi. Chiremba rege vana pedza masoko andinopedza. Chiremba ndachikumbirawo. America neIran. Uyu akabudisa uyu asati abudisa. Hapana munhu wese ari kufanira kubudisa. Wana akabudisa vanodona. Wane mhiko dzainadzo kwakabva nezviri. Warudziziwa. Alright, zvakanaka. Aiwa ndazvinzwa. Chinyarara yenyu wakomana. Zvakaomawo kufumura upombwe wamudhara pamberi pasabhuku wamuonawo ndazomunhonga panapa arunyenga tuwana arunyenga netuwazukuru ndamubata panapa inyaya dzenyidzo mambo mutasa mamuri kupi mimi nhasi mambo ndagumbuka stereki ndabata upombo uri kunakidza wekunyenga tuwana uripo panapa muchauona uku uriko ndaubata ndandokupira iwe imini achona maminesa kumana nongwazvinyora pirigado asi amwe achanga unyora pacard box apa iri dhora ramambo iyi ndati ngaritorwe iyi ndiye mudhara wacho uyu ane dhora iyi ngasiyiwa iyi nderenyira mambo iyi muzozvise kuna baba inhenda mulandu iyi yekubvuma musha kuti mabhinya akayabva ndanongedzera kuti mwana wangu uyu ari apo handizveri baba ndiro iri ratosiyiwa apa bva ndanongedzera kuti uyu bvaenda bvatobatwa usiku wacho bvatokudurwa maziso neorder zvese pano apa saka iyi haichandinetsi ana simboti tonangaka kwa story. Yeah, amen. Ha? Alright, hapana mosha. Ndazvinzwa mutei. Asi tichabatsirana kudzotsa ivhure kumakuwa panzvimbo pano. Wanatezvara muri kuwazivisa here? Kutu, isisu da kuti tidzodzoke panzvimbo paroka. Handimuri paziwa. Imimi mune renyu basa ramuchafanira kuita rekotora kubva apo muchidzosera uko. Tikuwirirana. Tikuwirirana kamutei. Munoita aiwa kumakuwa munofanira kutora pamakaenda kuisa bvuri modzosepi kana mufeda kuzvimukira chizvikanina nemunhu wake ngamukakani uyuwo dzaanga akatambawo dzekuti atadze kulipawo mukadzi wake zvakanaka achibatawo aikurasirirawo tobva tadzima tambo idzodzo dzenyu muri 2 vatazoti musha wese wadini iwewo salendawo zvombo uyo salendawo zvombo magetsi edu bo musha wedu mbembembe ndawo uri kuhlawo uya utohlawo kuti iwe akatotizawo neorder uyo uri kuhlawo kuti akatizawo neorder saka hapana norekera chinyi zvombo baba inonzi aluta continua tawirirana saka nhasi pananodzoka kumbabva handifungiba amen tichatopangana kutokumbira hedu kugara kwamambo netuku rekugara kuno kusvikira taenda kugadzira kumba ndamunotiza kana ine pano gamba lenyu ndiri kumboenda kubasa aiwa imimi muri 2 nomboenda nemi kubasa ndingatotsunure mhwere dzese idzi asi mimi pandiri ndo pamunenge matisunungura matararama tawirirana nababa wangu hapana chinonetsa muri wana baba wangu ndinenge tiri tese imwepo negamba lenyini pano kusvikira tadzika kwetepi taenda kwastore tadzika kupi kumusha ngingingi nyaya musha kana hasi tiri redi mota tinayo fiyo tinayo zvese togoenda ikoko kwese nedizili zvese tinazvo inokwana munhu wese mumotikari imomomoto taenda kwastori kwacho ndapedza nemi zvese zviri redi ndapedza nemi saka ndo zvedu mapisa kuti mati kudini mapisa kuti zvandapedzisira kutaura kuti tichange tiri tese tichange tiri tese kana tikaita sondo tiri tese
Imimi hapana chadzokera kubaba. Tineti tese imimi negamba lenyu kusvikira taenda kupa kwenyu tagadzirisa tunhu. Kana tinoenda kwa stole toenda kwa stole. Kana takuenda kurapa tese todzoka. Hapana kudzokera kwa hodari yega ndaunde. Dai musina kunditiza. Dai ndakatondinera vandalipedza. Ndairinera seyo mwenyu pasina. Baba. Ani mazvona. Yanga iri strategy manje yamakalonga kuti wanioneka wani mzee tione kuti aufa zvineni bvandalowo changu chine chakadaliwo chinoita chabatana basi ipapo chiremba paruta rababa isi ndi baba ndi baba wakutaura kuti ayo shuwa ipo papo zvinhu zvakadini zvakaresheka asi nida kuti tigadzirise zvinhu uyu achibudisa tundwane twake uyu achibudisa tunhu twake hapana achasara nechi chinhu chaiva nacho tumagamba itototo pakuitira kuti uyu akabudisa uyu anobva adonha ndosaka ndawati tichamboti tese paushamwari hwedu tochironga manje kuti taakufamba sei bhora redu kuti nyaya zvifambe zvakanaka hazvinoita bho baba ndainini mujenya ndakatosima kare kuti nki nanhasi asi pamba penye pari kuitwa upombo usatosotodaba zvese hausi waramba makomana acho vari kupatura everyday ende ndosaka kana vana baba watosvika panapa rototora kuti hatuchadiba zvese izvi tibatsirei tune mimba manje tunozobawa wakakumanai kana musikana ati tune mimba tinozoita sei nababa wiki kana kuti chiremba chiboganira erufu aiwa nyararai chiboganira erufu chiremba vanhu vekwamauyo hausuraraba kufamba hausuraraba vanhu vese varuvara kufamba everyday vanhuvekwamauya imi murunyanya kurisha kufawo futi aiwa ndakakutaurirai kuti mirai aiwa mwiri uri kurwadza chiremba risimboda zvekumbofeka nhai sawira pamusoro sawira imwe wangu zvamasangana nazvo maisafanha kubudirira basa hapana kana abuda mumugwagwaba hondo dziri kuteiwa iwo dzadziri hombe asi mukanzwa ndakutaurirai kuti ndinemi tiri tese ainyamusimaita bam sadateketei kutsime wacho kuno chiremba chiripa paidu panyaya dzekuti wachibva chisimbidzo chaita ndati chiremba tisi panyaya dzedu dzekuurayana hedu mafambiro atinoita magarisirana atinoita mudzimba ndotaura muchiremba narakumbira magariro atinoitira mudzimba hanzvadzi dzedu dziri kunze watinawo mudzimba magarisirana atinoita mudzimba pane kusagoripo handazvinzwa kukubatanidzai kwenyu manga mane makore musina kubatana nanhasi kaunuke kare akasati kabuda mamuri nokuda kwemazwi nemasoko asi ndakakuudzai kuti basa ndaita ndichadzoka pa2 3 ndarevhura ndakakuudzai asi hamuna kunzwisa kuti chaita kuti nditaura kuti pane 1 2 3 chii ndanga ndatozviona kuti rimwe bhuru ratiza harirevhuriki risipo ticharowa nhamba 2 tozoenda 3 manje nyekete pomesha baba chinyarara zvakwana imimi chibudai padare chibudai mirani patizoni gota nimwoto pamambo apa titsvake tukuda kukhala kana musingagoni kumbogara sakani kuti kwehama yenyu kwamauyo kupi moenda mombozara ikoko muchikanga maputsi zereni machinda musara navaka aiwa idzi shamwari dzangu handitizanika Dochipondora tete
Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora tete.